A presidential youth program to loot is coming. Zvobuditswa panapa chifumura zvinzi aiwa, right now people have heard pamusoro pemaconditions ari kuzvipatara konzi there is a presidential program iri to be rolled out pamusoro aiwa pema-youth sector nema-youth services enyika. Sanapinda mashoko ari kunyatsokuonekwa kunzi aiwa panguva inoi aiwa ZANU-PF yowana rimwe zitenda zinyama ndobva subscribe like what on the bell kuti tinopaenda majadi chisamudanyana chiti when the crooks saw opportunities in potholes they gave each other tenders to fill up a few potholes with 97% of our roads in that situation. They started to press ED for the development of draining our coffers. Wait, a presidential youth program to loot is coming. Vanopinda vachiti aiwa, this is very disheartening. Vanopinda vachiti you read my mind, chibva enter where will get those. Panapa ana mai vanopinda vachiti kune zitenda rema-x-ray machine nemishonga riri kuda kupiwa my son chopetwa hacho nekunzi presidential scheme what muchandiudza henyu. They never come in peace, Egypt as usual. We need new leaders. Panapa tinooneswa nichandiswa vachiti the greatest task of a great leader is to demify power and simply the duty of the public service. Keep strong. Vanopinda vachiti a doctor cried on national television. That was years ago, just saying. Mashoko ari kuda panapa tikuona kuti aiwa people vari kuya vachitoyawo nevision yenyu yachiti aiwa tinovazivawo kumana ava kuti kana muchiona vatitora nhau social media vagara vari kutoziva zvavari kuda kuita. This has been planned. Vanonyatsokuonekwa kunzi to attain their vision 2030 they cannot not attain it. Vachiona pane makomba mapotholes ari kunyatsokuonekwa kunzi aiwa the health sector isati yamira zvakanaka, so to correct it now they have to implement ma-strategies akaita sematinda manyama ari kunzi zizhet aiwa eri kuya panapa achinzi aiwa kuri ngonzi yatongova presidential input scheme aiwa yeku-youth presidential scheme yekuma-youth services. Mutongoona aiwa kana chibva vatopindira pakutopiwa maprizes anoshamisa. Tudze mafungiro enyu mutikudipa pamusoro pechitiko chipinda comment section medu, musubscribe like, turn on the bell icon.